This is our 11th study together. Kuchingamidzai mese. Ichi chidzidzo Let's chedu open with a word of prayer. chechi11 pamwe chete ngativhurei nemunamato. Holy God, we thank you. Mwanga tsvene tinokutendai. May we have a clearer understanding of our humanity, Dei taingava nekunzwisisa kwakajeka kweumunhu hwedu, the purpose for our creation, basa ratakasikirwa, our relationship with you, ukama hwedu nemi, our environment, nharaunda and one yedu, another. uye Bless us, pakati we ask and pedu. pray in Jesus' holy name. Tikomborereiwo tinonamata muzita raJesu. Amen. Amen. In our study yesterday, Muchidzidzo chedu we were nezuro, talking about the change of environment, taitaura nezveshanduko which yemi-environment. was a consequence of sin. Yaiva consequence yechitema. I can't remember what conclusion we came to in an earlier study, Handicharangariri kuti muchidzidzo chiri endi takasvika paconclusion but yekuti if we kudii. said something incorrect, we can correct it. Asi kana takataura chinhu chisiri icho tinogona kuchigadzirisa. I've left some of the board work intact, Ndasiya imwe boardwork iripo, but I've erased some portions and made a summary here in ndadzima the left-hand corner, zvimwe ndikazoita samari kuno kukona yekuleft. which you can't currently see. Yamusiri And kuona that's henyu study number izvezvi. 10. Ndiyo chidzidzo chechi10. So we tried to address a number of issues yesterday, Saka takazama kuadresa and maishu it seemed to me that akawanda-wanda we weren't all nezuro. in agreement. Kwandiri zvakaita kunge So I don't know if I tisingatenderani. asked the wrong question or people didn't understand, Saka handichazivi kuti ndakabvunza mubvunzo usiriwo or here we kana kuti just vanhu have a havana different kunzwisisa. perspective of how the gospel operates and works. Kana kuti tingori nemuono yakasiyana yekuti So maybe we can gospel clarify that rinooperator today. sei. Pamwe tinogona kuzvijekesa nhasi. I've labeled it environment number 2. Ndazvinyora kuti environment yechipiri. It wasn't a question that I asked yesterday, Hausi mubvunzo wandakabvunza nezuro, but I've put it as a question now. asi izvezvi ndazouisa semubvunzo. So this is from yesterday. Saka izvi ndezvanezuro. So I'm asking the question. Saka ndikubvunza mubvunzo. It's to do with the environment. Une chekuita neenvironment. We know there was a change. Tinoziva kuti pakava neshanduko. We know that. Izvi So the tinozviziva. question is, Saka mubvunzo ndewekuti was the change shanduko yacho ndeipi necessary? iri necessary. And on the board, it says, did God have to or want to change? Paboard zvinoti Mwari That's vaifanirwa talking here about the kana kuti environment. vaida kushandura, So I put it on the zvichitaura digital board so environment. you can see it. Saka tazvinyora padigital board kuti vanhu We know vagone the history. kuzviona. The Nhoroondo iyi question is, tinoiziva. Mubvunzo was the ndewekuti change necessary nhoroondo shanduko iyi yakanga iri necessary here or optional? kana kuti yaiva sarudzo. Necessary. Hanzi yaiva Who necessary. said that? Ndiani adaro? Oh, I didn't ask yet, but we'll go with that. So should we say Tichatora izvozvo. necessary? Saka tinoti yaiva necessary. Put your hands up if you think it's optional. Sunza ruoko kana uchiti iri optional. 2 people. Vanhu vaviri.
Put your hands up if you think it's optional. Unzai maoko kana muchifunga kuti iri optional. For people online, 3 people have said it's optional. Pavanhu vari online, vanhu vatatu vati Put your zviri hands up if optional. it was necessary. Sumudzai maoko kana muchiti yaiva necessary. Okay, the vast majority of people here say it's necessary. Vazhinji vati iri necessary. Did you say something to me? I go with the first ones. Optional. Asarudza optional. Kuti yaiva Didn't it say sarudza. necessary? Tanisa iri necessary here. Okay. Told the others Alright. why they're wrong. Budza vamwe kuti sei vari wrong. Start by saying you are wrong Tanga nekuti imi muri wrong. because Nekuti you won't do it. haangazviiti. You are wrong 1 second. Hanzi muri wrong. Carry on. Sorry, I can't get my thing. You are wrong Hanzi muri wrong. because if people who are sinful would Nekuda stay in a sinless environment, nekuda kuti vanhu vane chitema vakararama vari munharaunda isina chitema, last forever. chinorarama nekusingaperi. Last presentation we learned Presentation yapera takadzidza people were immature vanhu vasati vanyatsokukura and we had to change the environment to grow up. taifanira kushandura environment kuti tikure. Okay, I just want to add one bit. When it said we, she meant God. I think she meant God. Pawati wi wanga uchireva Mwari kauti God, tai anga achireva Mwari kuti ndiye God aifanira changed the kuti environment. Mwari ndiye akashandura environment. Yeah. Monica, Monica, tell us why it was necessary. ndiudza kuti You nemhaka said yei necessary, yes? zvanga zviri necessary. Wati necessary hongu. Yeah. I thought about it again. Ndafunga nezvazvo zvakare. Yesterday we said there would have been a different option how to deal with sin. God had another option to deal with sin. Nezuro takati kwaigona kunge kuine imwe He would option have. yekuti chitema chinodhilwa nacho sei. Mwari aiva neimwe option. God didn't have to change the environment. Mwari aisasungirwa hake kushandura nharaunda yacho. Wanted to change the environment. Aitoda kushandura nharaunda iyi. What's the options God has got? Maoption ana Mwari ndeapi? When sin arises, he can either punish or restore. Panomuka chitema anogona kupanisha kana kurestore. If God heals the humans, Kana Mwari God doesn't need to change the environment. You okay with that? If God wants to restore, kana Mwari achida does God have kurestore, to change the environment? anofanira kushandura nharaunda here. Okay. So if I summarize what Monica said, Ndikasamaraisa zvataurwa naMonica.
She said it's not necessary, but optional. ati hazvisi necessary but zviri optional. But the optionality is based upon Asi sarudzo yacho iri maererano nekuti the following. nezvinotevera. We'll put punish. Maybe people don't like kill. Vanga vada kunyora kuti kuuraya asi vati tichanyora kuti kupanisha nekuti pamwe vanhu havadi kuti kuuraya. No, I'm going to put kill. Handicharegai ningoisa kuuraya ikoko. Option 1 is kill. Option 2 is I'm going to put heal. Option yekutanga kuuraya. Option yechipiri kuporesa. And Monica said that's the options God has got. Monica ati ndo maoptions ana Mwari. But if you want to go for option 2, Asi kana uda kutora option yechipiri, change is necessary. kushandura ndo kune kuri necessary. Have I summarized it well? Ndizvo zvandasamaraiza here? Sylvie, Sylvie, you said necessary. wati necessary. So can you explain that, please? Titsanangurirewo. Because the previous environment Nekuti environment yanga iripo kare thing was perfect, zvinhu zvese zvakanga zviri perfect. if it would have stayed like that, the footprint of sin would have not been as severe. Dei zvakaramba zvakadaro, footprint yechitema yakanga isina kuzonyanya zvakadaro. Or as visible. Kana kuti yaisazova nema-excuse. I don't want to press the point Handidi kuramba ndichipresa or point develop iyoyo it, kana kudevelopa point iyoyo. but if you follow that thought process, Sylvie, Asi ukatevedzera kufunga koko, Sylvie, you end up down the road of punishment. unopedzesera wava mumugwagwa wekupanisha. The thought processes and the steps will take you to the path of punishment. Pfungwa dzako idzi dzinokusvitsa kumugwagwa wekupanisha. And what I want us to understand Zvandinoda kuti tinzwisise is that they are two completely different paths. kuti iyi migwagwa miviri yakatosiyanisa zvachose. For those who said it's optional, Kune sorry, vati zviri optional, go ahead. endera hako mberi. Says that the wage of sin is death. We don't quote scripture here except me. Chekutanga anga ataura kuti mubayiro wechivi rufu, zvikanzi hatisi kutaura mavhesi, ndini ndega ndichapa mavhesi. If we quote scripture, Tikatanga zvemavhesi, we can open the Bible tinogona kuvhura Bible, and then we would have to explain what those verses mean. toita kutanga manje kufanira kutsanangura kuti mavhesi aya anorevei. I'm neither anti-Bible nor am I against reading scripture. Handipikisi bhaibheri zvakare handisi against kuverengwa kwemagwaro. The way I imagine these classes to operate Nzira yandinofungidzira kuti maklasi aya anofanira kuoparata. I expect each of you to have read the Bible cover to cover and know it well. Tinotarisira kuti umwe neumwe wenyu kuti anenge akaverenga bhaibheri cover to cover achiriziva chaizvo. And there's a minimum, the Conflict of the Ages series, Steps to Christ, Christ Object Lessons, and The Great Controversy. That's 8 Spirit Prophecy books. You should all have read those
if you're going to come to classes like this. Seminimum, Conflict of the Ages series, Steps to Christ, Christ Object Lessons, nerimwe rataurwa 8 mabhuku seminimum. Because these classes will challenge your understanding of inspiration. Nekuti zvidzidzo izvi zvichachallenja kunzwisisa kwako kweinspiration. And we should all know by now Zvakare tese tinofanira kunge taakuziva pari zvino that the way the Bible is written is distorted. kuti nzira iyo bhaibheri rakanyorwa iri distorted. It's distorted by the mind of the author, which is not God. Iri distorted mupfungwa dzemunyori asiri iye Mwari. And therefore, we have to filter that through our ongoing understanding of increasing light, however you want to conceptualize that. Naizvozvo tofanira kuramba tichizvifirita nekuramba tichinzwisisa light rinoramba richijeka kana muchinzwisisa izvozvo. I hope that helps, but it probably doesn't. I don't know if it does. Ndinovimba kuti zvinobatsira but Those people who said it's pamwe optional, hazvibatsiri hazvo. Vanhu vati zviri optional, did they have a different model than the one that Monica gave to us? vane modho yakasiyana here neyatapiwa naMonica. So do all the other people agree with this model that Monica gave us? Saka vamwe vanhu vese tinotenderana nemodho yatapiwa naMonica here, ndizvo? So I'm going to say it's not optional, Saka ndichati hazvisi but it's optional, necessary. asi zviri necessary. Even with this option that we have, Either tine option iyi yatiinayo. and we answered that question yesterday. Mubvunzo iwoyo takaupindura nezuro. In theory, Mutheory there is options, pane maoptions aripo, but in reality, asi mureality there are no options. hapana maoptions. And the options are 1 and 2. Maoptions aripo i1 ne2. We answered that question yesterday. Deniska has recapped already this morning. Mubvunzo uyu takaupindura nezuro. Daniska atoita recap pfungwa iyoyo makuseni aya. Can you explain that, Thomas? Thomas, unogona kutitsanangurira here? People say God can either kill the humans or to restore them. Vanhu vanoti Mwari anogona kuuraya vanhu kana kuti kuvarestore, So kuvavandudza. there's options. Saka pane maoptions 2. maviri. I have said, Indati theoretically, there are 2 options. mutheory pane maoption maviri. But yesterday we said, Asi nezuro in takati reality, there is only 1 option. mureality ingori option imwe chete. So I've asked if you can explain that. Saka ndakumbira kuti unogona kutsanangura here izvozvo. Which should be a recap of yesterday. Inofanira kunge iri dzokororo yezvatakadzidza nezuro. If you need help, I'll help you. Kana uchida rubetsero ndogona kubatsira. So we have, it's here, but it's also here. It's Saka zviri apa this asi point, zviri apa this zvakare. point. Tine point iyi neiyi This is the main one. asi iyi ndo iri main. When God wanted to create people, Mwari paaida kusika vanhu,
and wanted to give them free will, achida kuvapa free will so they are their counterpart, kuti vagova counterpart yake, and they failed. vakatadza. God didn't have any other choice how to restore. Ezvinoizvi havasina choice ipi zvayo kuti vanorestore sei. No, sorry. There was no other option than to restore them. Hanzi papasina imwe option than kuvarestore. If he creates them again, Akavasika zvakare, the same thing would happen. zvinhu zvakangofanana ndozvaingozoitika. Good. Zvakanaka. When you corrected yourself, Pawazvigadzirisa, was that in the translation or from Thomas? zvazviri mutranslation here akangotsvabva una Thomas. Why did God create humans? Nemhaka yei Mwari akasika vanhu? It's a childish answer. Answer iri childish wapa. Was lonely. Because they were lonely. Vakanga vari lonely. Monica? Monica, They were lonely, and he wanted to have they wanted to create a counterpart. vaiva lonely, vaida kugadzira counterpart. Sylvie? Sylvie, I have a question. The angels were not enough for them. ndine mubvunzo wekuti ngirozi dzadzisina kuvakwanira here? Can you answer your own question? Unogona kuzvipindura mubvunzo wako ega here? It was a question because angels are also a counterpart. Mubvunzo nekuti ngiroziwo zvakare icounterpart. So you can't answer your own question? Saugoni kupindura mubvunzo wako here? Tell me why you think God created humans. Ndiudza kuti ndinofunga kuti nemhaka yei Mwari akasika vanhu. Have a guess. Pembera. Yes, he didn't want to be alone, but there were also enough angels around him. Akanga asikadi kunge ari ega, asi kwava kuine ngirozi dzakanga dzakamupoteredza. I don't want to get sensitive with people. Handidi kuve sensitive nevanhu. I do not want to get sensitive with people. Handidi kuti ndive sensitive nevanhu. I don't want to be rude. Handidi kuve rude. But for most people, Asi kuvanhu vakawanda, a dog imbwa is not enough haina kukwana. compared to a human relationship. Tichifananidza neukama hwemunhu. And that's pretty much the difference between an angel and a human. Ndozvakangoda kufanana musiyano uripo pakati pengirozi nemunhu. Dogs might stop you being lonely, Imbwa dzogona kumira kuti umire kuve lonely, but what can't they do? asi chii chadzisingagoni kuita? Don't take it too literally. Usazvitora zviri literal. You're taking it too literally. Usazvitora zviri literal. That's what Monica, sorry. They can't be equal partners. Hadzigoni kunge dziri mapartners ari equal. They can't enter into the full experience of a human being.
Hatsigoni kupinda muexperience izere yemunhu because they're not of the same nature. nekuti hadzina chimiro chakafanana. I don't know if you call it elements or properties. Handizivi kuti unogona kuzvidaidza kuti ma-elements here kana kuti ma-property Of human beings that angels do not possess. evanhu ngirozi idzo dzisina. I think that's why. Ndofunga kuti ndo mhaka yacho. If we can, we have evidence for that, by the way. Tine umpowo hwazvo. Which being is superior, Ndeupi ibeing ipi iri pamusoro, humans or angels? vanhu kana ngirozi? Which being is stronger, Ndeipi being yakasimba, angels or humans? ngirozi kana vanhu? Which ones are cleverer, faster? Ndevapi vakangwara vari faster? Our problem is angels win on every metric. Dambudziko redu nderekuti ngirozi dzinohwina pese paunofunga napo. Despite all of that, Zvisinei nezvese izvozvo, humans seem the closest aligned to God. vanhu ndo vanoita kunge vakanyanya kuswedera pedo, vakanangana naMwari. And that's by design. Izvi zvakatogadzirwa zvakadaro. So hopefully we've answered this question now. Ndoimba kuti tapindura mubvunzo uyu. There may be a choice to kill everybody. Panogona kunge paine sarudzo yekuuraya munhu wese. We've already said if God kills everybody, the two Tatotaura of them, kuti kana Mwari achiuraya vanhu vese, vaviri vacho, God would have to start again. Mwari anofanira kutangidza zvakare. With the potential of loss. Paine potential yekurasikirwa. We're all Adventists. Tese tiri maAdventists. I'm going to say ish. English people know that. I don't know if anybody else does. Tiri maAdventistish. We have another story. Tine Maybe imwe clever Protestants do. nyaya pamwe maProtestants vakangwara vanayo. What's the other reason God can't kill the humans? Imwe reason Mwari asingagoni kuuraya vanhu ndeipi? If you kill the humans, Ukauraya vanhu, It would be against the character of God. it would do, hanzi zvinenge but not zvichipikisa that. karakta yaMwari. Zvinogona kuita pati kwete izvozvo. Everybody would fear God. Okay, everybody feel I like that. Munhu wese anenge akutya Mwari. In the great controversy, we were Did the translators hear that? I know. No, the translators didn't hear that. Satan would win the great controversy. Satan anozohwina mugreat controversy. Satan would win. Satan aizohwina. What Satan had accused God of Zvakanga zvaacusa Satan achiacusa Mwari would have been confirmed. zvaizokonfirmwa. If you don't obey, Kana usingateereri, metaphorically, if you stretch your wings, ukaspreada mapapiro ako, kada God will kill you. kubhururuka, Mwari anokuuraya. Because God is what? Nekuti Mwari chii? God is a tyrant.
nekuti Mwari Megalomaniac. idictator, imegalomaniac. God wants to retain and retain power and control everything. Mwari anoda kungoramba akabata masimba ndiye achikontrola zvinhu zvese. How does Satan know that? Satani zvanozviziva sei? God is a megalomaniac. Kuti Mwari imegalomaniac. How does Satan know God is a megalomaniac? Satani anozviziva sei kuti Mwari imegalomaniac? Do, pe- do people not do people not know the answer? Or you just don't like putting your hands up and participating? Vanhu havazivi mhinduro here kana kuti vanhu havangodi kuparticipate? I'm shy and I have to be here. According to what happened in heaven. Maererano mune zvakaitika kudenga. What happened in heaven, Radka? Chii chakaitika kudenga? Satan rebelled against God and took angels with him. Satan akaribhela No. kuna Mwari You said yes. akatora No. ngerozi naye. Kwete. Satan was not accepted when God they fled before. He was not given the honor. So that's why he killed him. She heard somehow. So Satan was yes, was not accepted when God made some plans and Satani haana kugamuchirwa. Carry on. he felt excluded and accused God that was not fair, that he didn't get the honor. God doesn't want to share yes, the honor with him. Akafila kunge akanga ari excluded kuti aisanyatsogamuchirwawo kuti papasina sheya yake aisa includwawo. Tamina? Tamina, Your answer? mhinduro yako? Satan wanted to promote it and he was not allowed to. Satani aida kupromotwa haana kubvumidzwa. His experience with God. Experience yake naMwari. Thomas? Thomas, Satan interpreted God's law wrongly. Satani akaturikira mitemo yaMwari zviri wrong. That God was going to kill them. Kuti Mwari aizovauraya. Before God ever did it. Mwari asati atombozviita. Who's them? Ari kuti them ndiani? Angels, but also people. And which law did he misunderstand?
Ngirozi dzakamutevera vakadonha. Saka mutemo upi waasina kunzwisisa? Which one? Mutemo upi? Law for people was not written then, but law in heaven was known, I think. Mutemo wevanhu wanga usati wanyorwa, asi mutemo wekudenga waizivikanwa, ndofunga. Sure, but which law? Asi mutemo upi? I'll leave it. Ndichazvisiya. So Satan wants power sharing, Satani anoda kusheya masimba, or to at least go a little bit higher. kana kuti kukwidza makata. God refuses. Mwari vanoramba. Eve wants what? Eve anoda chii? Power sharing, Kusheya masimba, or to go a little bit higher. kana kuti kukwira makata. It's exactly the same dynamic. Ndicho chiitiko chakangofanana ichocho. And all the angels are watching Ngirozi dzese dzakatarisa what God will do. kuti Mwari achaitei. Half the angels failed Hafu yengirozi dzakafoira. with all the evidence that they have of God. Neumboo hwese hwavainahwo hwaMwari, They made the wrong decision. vakaita sarudzo isiri iyo. And now that same story is going to get repeated on earth Nyaya imwe cheteyo inenge yakutsokorodzwa pano pasi with creatures nezvisikwa that were meant to be superior. zvakafanirwa kunge zvirizvo zviri pamusoro. So this is another element of why God just cannot kill. Saka ndo imwe element iyo mhaka Mwari asingagoni kungouraya. It's not only that God was lonely, Hakuzingori kwega kungoti Mwari akanga ari lonely, but now there's a war. asi zvino patowo nehondo. I think people in the past have called it an information war. Ungati vanhu kumashure vakaidaidza vachiti hondo yeinformation. Or what we could call it was an influence war. Tinogona kuidaidza tichiti hondo yeinfluence. If God kills the humans, God would look silly. Mwari akauraya vanhu aizoratidzika ari sili. God loses. Mwari anozoruza. The great controversy would have been lost right there. Hondo huru yaizoruzwa ipapo nepapo. I don't want to use that argument. Handidi kushandisa argument iyoyo. I don't really care about it, to be honest. Handina basa nayo, kuve honest. It's not suitable for our discussion. Haikwani munhaurirano yatiri kuita izvezvi. That's why when we studied this yesterday, Ndosaka patakadzidza izvi nezuro, the argument that we used argument yatakashandisa was the relationship one between the creator and the created. yaiva yeukama huripo pakati pezvisikwa neakasika. We used 3 words: Takashandisa mavara matatu: loneliness, counterpart, and free will. One word. loneliness, counterpart uye free will. And when you take those 3 elements, Paunotora maelements matatu aya, your only option, I think, option yega yandinofunga and we discussed yesterday, was option 2, to heal. yatakadhiskasa nezuro yaiva yekuporesa. Any questions? Pana nemubvunzo here? Esther?
Could you repeat the 3 words you just said? Unogona kutsokorotsa here mavara matatu amabva kutaura? Loneliness, counterpart, free will. Loneliness, counterpart ne-free will. Free will. Loneliness, counterpart, free will. Loneliness, counterpart uye free will. Tamina? Tamina, God do strange things on this earth then. Mwari vanoita zvinhu zviri strange pano panyika. So if we agree with what we've said so far, Tikatenderana nezvatataura so far, we've agreed that the only thing God can do is restore. tatenderana kuti chinhu chega chinogona kuitwa naMwari kuvandudza. We've agreed that yesterday we agreed, and we'll just recap now. Nezuro takatenderana taakungoita recap yedu izvezvi. I think it's already been stated earlier. Ndofunga kuti zvakatotaurwa earlier. Perfect people Vanhu vari perfect will call it environment tichaidaidza tichiti environment. Environment 1. Environment yekutanga. What I don't want to call it is perfect environment. Zvandisingadi kuidaidza kuti environment iri perfect. I don't think that's a helpful way to view it. Handifungi kuti inzira inobatsira kuzvitarisa nayo. Throughout inspiration, that's what you will be taught. Muinspiration yese ndozvaunodzidziswa. And if you have listened to my presentations over at least the last 10 years or longer, Kana wakateerera mapresentation angu at least kwemakore 10 kana kuti akareba kupfuura ipapo, I've consistently resisted the temptation to call this the perfect environment. ndakaresista temptation yekuzvidaidza tichiti nharaunda iri perfect. Who knows why? Ndiani anoziva kuti nemhaka yei? Niska? Taniska, Sabrina? Tamina, They didn't have a chance to mature in that No. environment. Yeah. havana kuwana chance yekukura vachimachuwa muenvironment iyoyo. Okay. Ranzi They kwete. didn't have a chance to mature in that environment. Havana wana mukana wekumachuwa muenvironment iyoyo. My internet is unstable. Shall I switch? Okay, we're going to carry on, but I might switch Wi-Fi. Thomas? Thomas, There was a snake in that environment. No. kwakuine nyoka muenvironment iyoyo. Kwete. Joachim? Joachim, Boah. Perfect depends on the object, which in this case is the human. perfect zvinodependa neobject. In this case, imunhu. This is nothing to do with these studies. Izvi hazvinei nechekuita nezvidzidzo izvi. You have to go back into a lot of
foundational work. Tofana kudzokera kumashure kubasa refoundation. I think perfect is subjective. Perfect iri subjective. So it depends what perfect means. Saka zvinofanira kuti perfect zvinorevei And for who. uye kuna ani. Where does everybody want to go? Munhu wese ada kuenda kupi? To heaven. Kudenga. Why? Nemhaka yei? Paula. Paula. We imagine everything will be just so perfect. I don't know. Everyone has his own definition of perfect, I think. Munhu wese anofunga kuti kune kuri perfect. Munhu wese ane definition yake yega yekuti perfect. What did Paula just do wrong? Paula aita chiri wrong. She used the word Ashandisa vara rekuti perfect. perfect. And I said, don't call it perfect. Ndikati usazvidaidza uchiti perfect. And that's why I didn't want to call it perfect. Ndosaka ndaisada kuzvidaidza ndichiti perfect. Because I don't think our version of heaven is correct. Nekuti handifungi kuti version yedu yedenga iri correct. Tamina. Tamina. Oh, you had your hand up, Ali. No. Anybody else? Pane mumwe here zvakare? Maybe. So, there's perfect people and we have environment number 1. Pane vanhu vari perfect tine environment yekutanga. What do you want to call them now? Wakuda kuvadaidza uchiti chii izvezvi? Stage 2. Stage yechipiri. What kind of people? Vanhu vakaita sei? Put your hand up. Simudza ruoko rwako. It's one word, shout out. Imperfect. Vasiri Imperfect people. perfect. Vanhu vasiri perfect. Broken people. Vanhu vari broken. They were perfect before, Vakambenge vari perfect. now they're imperfect. Ezvinezvi havasisiri perfect. You want to hold on to that? Uda kubatirira pane izvozvo here? Understanding is that they were created perfect, and if they didn't sin, they would keep growing in that perfectness. Ndonzwisisa kuti vakagadzirwa vari perfect. Dei vanga vasina kutadza, vaizoramba vachikura vari imperfect But kudaro. sin made them imperfect. Asi chitema chakavaita kuti vave varegedze kuva perfect. Emma, Emma. first of all, do you agree with what she said? Yes or no? Unotenderana nezvaataura here hongu kana kwete? Yes. Hongu. So you want to use the word imperfect? Tada kushandisa vara rekuti imperfect. I was going to say sinful. Ndanichazoti vane chitema. So you don't like imperfect. Saka haufariri imperfect. So now you're going to say Saka izvinezvi wakuti they're full of sin. Is vakazara nechitema. that correct? Ndizvozvo. So tell me which bits in Adam. Here he is.
Saka ndiudze kuti Tell me which bits are full of sin. I guess it's sin everywhere. ndepapi pane chitema muna Wait, Adamu. Uyu wait. Adamu papoti. Ndofunga kuti uri kuti pane You chitema said kwese. full. Watakazara. So now tell me what you want to say. Chindiudza zvauda kutaura. That's why I agreed with Denise. Ndosaka That ndabvumirana naDenise kuti they would keep growing. Before you explain, start from scratch usati watsanangura tangidza. because you already see the hole that you've created for yourself. Nekuti waakutoona gomba rawazvigadzirira. Because I thought you'd be able to help Deniska Ndafunga kuti waizogona kubatsira Daniska not get yourself into trouble. usingazvipinzi mudambudziko. I want to say the sin there is not full though. Sinful is not the perfect word. No, translate, sorry. Ndachida kuti mune chitema imomo chitema hasi achazara pamwe sinful harisi riro vara racho. So you don't want to say sinful. Saka haudi kuti vazere nechitema. So now you're going to say partially sin, not full of sin. Saka uchati vane chitema chimwe Imperfect, hachina okay. kunyatsokuzara. Imperfect iri right. I'll still go with you. Ndongoramba nchienda newe. Imperfect, Vasiri perfect. I think, means not perfect. Ndofunga kuti zvinoreva kuti havazi perfect. All right? Ndizvozvo. Here's Adam, Uyu Adamu uyu. and you said he's no longer perfect. Pauri kuti haasisiri perfect. So does that get you out? Default speaker. Something's changed. My speaker's changed. I have a battery, or I don't know what's gone wrong. Oh no, that one's okay. It's my my ones, my earphones. Give me a second, sorry. Okay, I think we're okay. We're good. Okay, so this has fixed the problem for you now, you said. Izvi zvakugadzirira dambudziko racho here ndozvawataura. Yes. So you don't. Hongu. So Adam is not full of sin, Saka Adamu haana kuzara nechitema. No. but he's Kwete. not perfect now. Asi haasisiri perfect. No. Okay, there Kwete. he is. Tell me which bit's not perfect. Ndiye uyo ndiudze kuti ndepapi pasiri perfect. Forget that question. Kanganwa mubvunzo iwoyo. Tell me which bits are perfect. Ndiudze kuti zvichiri perfect We'll ndezvipi. do a bottom top analysis. Tichatanga nekumakumbo tichikwidza tichianalyze. God said Israel was sick from the head to the toe. We'll do it the other way around. Mwari akati Israel yairwara kubva kumusoro kusvika kumakumbo, kuzvigunwe zvekumakumbo. Tell me which bits are perfect. Ndiudze kuti ndepapi pari perfect. The body's still perfect. Muviri uchiri perfect. So Adam is perfect, Saka Adamu ari perfect. and now Izvezvi you've said Adam's brain wati pfungwa dzaAdamu is not perfect. ndo dzisiri perfect. Is that right? Ndizvozvo. Mind. Yeah. Okay, so the brain is still perfect. Saka brain ichiri perfect. So the body is perfect. Body iri perfect. The brain is perfect. Pfungwa dziri perfect. So now you're going to say, I'm going to put brain here. Ndichaisa brain apa. And this then becomes a symbol of mind. Ichi chinobva chava symbol yemind.
Tell me what a perfect mind is. Ndiudza kuti mind iri perfect ndo yakadii? One without sin. Iyo isina chitema. Tell me what sin is. Ndiudza kuti chitema chii? Don't say transgression of the law. Usati transgression yemutemo. Unless you want to. Unless uri kuda hako. Disconnection from God. So if you're disconnected from God yesterday, kudisconnecta naMwari. Saka ukadisconnecta naMwari your nezuro, mind is permanently not perfect. pfungwa dzako dzinobva dzava not perfect, zviri permanent here. I think that's what you just said. Ndofunga kuti ndozvawabva kutaura. That disconnection is a choice. Disconnection iyoyo isarudzo. It wasn't my question. Usiro mubvunzo wangu iyoyo. If you disconnected yesterday, which you call sin, Nezuro kana wakadisconnecta, zvawataura kuti ndicho chitema, does it permanently damage the mind? zvinodhameja pfungwa zviri permanent here? Yes, in this model. Hongu mumodel iyi. So when Lucifer did something wrong Saka Lucifer paakaita chinhu chiri wrong in heaven, kudenga, he then had an imperfect mind the next day. mangwana acho akazova nepfungwa dzisiri perfect. And if he did, how'd you fix it? Kana akava nadzo unozvigadzirisa sei? Because Sylvie said the wages of sin is death. Nekuti Sylvia atiudza kuti mubayiro wechivi rufu. To cut a long story short, Kungokata nyaya yakareba kuti you've got iite no way of pfupi, fixing his imperfect brain now, his hausina mind. nzira yekufikisa pfungwa dzake dzisiri perfect idzi. If it's been permanently damaged. Kana yakadhamejwa zviri permanent. So you said the mind's not perfect today. Saka wati pfungwa hadzizi perfect nhasi. You wake up tomorrow. Ukamuka mangwana, Is the mind now perfect? pfungwa dzinenge dzava perfect here? You just said yes. Wanga uchiwana kuti hongu. Yes. And now you just said Zvinezvi wabva wati we had perfect people, one, tatine vanhu vari perfect vekutanga. and number two, you've got Number 2 waane chii? what kind of people? Vanhu vakaita sei? Still perfect. Vachiri It's still perfect. perfect. Vanenge vachiri perfect. There's no change. Hapana shanduko. I know that's difficult for people to accept. Ndoziva kuti zvakaoma kuti vanhu vagamuchire. It goes against what you've been taught or read or believe. Zvinopikisana nezvamakadzidziswa kana zvamakaverenga kana zvamakatenda. There has been some change. Pane shanduko. Perfect people who sinned. Vanhu vari perfect vakatadza. Pamina. Pamina. Has the will changed? Will yakashanduka here? They want? The will is not something that you want. Will hachizi chinhu chaunoda. And no, the will hasn't changed. Simple. Will haina kushanduka. Zviri simple.
Monica? Monica, What changed is the relationship chakashanduka hukama. With whom? Hukama nani? with God and between themselves. naMwari uye pakati pavo. We'll stick with God because we don't care about themselves. Toramba tiina Mwari nekuti hatina basa nepakati pavo. The pe- the people are the same. Vanhu ndivo vamwe chetewo. Environment one. Environment yekutanga. Did you have your hand up? Wanga uine ruoko Go ahead. rwako here? Enda mberi. God created humans perfect and had everything. Mwari akasika vanhu vari perfect uye vaiva nezvinhu zvese. Consciously chose sin. Akasarudza chitema zviri conscious. Munhu. God's plan was that they were perfect and Plani yaMwari yaiva yekuti vari perfect. that they would have everything and they would be again restored to that. Uye kuti vaizova nezvinhu zvese vozova restorewa kudzokera pane zvavaiva nazvo. Oh, sorry, I finished. Wapedza Good. here? All right. Perfect people, we'll call it perfect environment. Toti perfect vanhu vari perfect, toti environment iri perfect. What were these perfect people doing? Vanhu vari perfect ava vanga vari kuiteiko? Someone said something? Pane ataura chimwe chinhu here? We've got to wait for the mic if we're going to say something. Perfect. Number one. These perfect people in the perfect environment, what were they doing? Vanhu vari perfect ava muenvironment iri perfect vaiitei? Who said that? Vaiva Oh, but ndianadaro. you got your hand. I don't know if you got your hand up. Yeah, you don't? Perfect work? Vaita basa riri perfect. Perfect work? Basa riri perfect. They had a chance to grow. They were growing? Vaikura In harmony with God. vari muharmony naMwari. They were harmonious? Vaiva harmonious. Emma? Emma. They were harmonious? Vaiva neharmony. Learning? Vaidzidza. Learning about God's character. Learning? Learning? Vaidzidza. Learning? Vakawanda vari kuti vaidzidza. Learning? Learning? Harmony? The realization of God has changed. No, they perfect people, perfect environment. Vanhu vari perfect vaine environment iri perfect. Perfect. Harmony? Vava vari muharmony. Harmony? Do their experiences and they mature. Vaitadza. Weren't they? Hazvisiri zveri zvavaita. Were they not sinning? Vavasiri kutadza here? Don't care. They sin in perfection in a perfect environment
They were sinning. Vanotadza vari perfect, vari muperfect environment vaitadza. I'm not asking you to see that. I'm saying you already know that. Handisi kuti zvionei, ndikutoti munotozviziva zvinhu zvamunoziva. That's why we had to do all of this. Ndosaka taitaka zvese izvi. There's no sinfulness or imperfection and all of that stuff. Hakuna sinfulness kana imperfection kana zvese izvi zvinhu. What environment was heaven? Environment yaiva denga ndeipi? Perfect, you want to call it? Kana uda uiti perfect, daidaidza And ichitaiva what's going perfect. on there? Chii chiri kuitika ikoko? The biggest sin you've ever seen. Chitema chikurusa chausati wakamboona. And who's doing all the sinning? Ndiani ari kuita chitema chese ichi? Angels, Lucifer, Satan. Ngirozi, Lucifer, Satani. So when Ellen White says little by little, Ellen White paanoti zvishoma nezvishoma. (7 years old in the movement), 7 years old movement. so that we understand why the environment has changed Kuti tinzwisise kuti nemhaka yei environment yakashanduka. and what the situation of the humans were and are. Uye situation yevanhu kuti yakanga iri chii uye kuti ndeye chii. So that's why I said from stage 1 to stage 2, Ndosaka ndati kubva kustage 1 kuenda kustage 2. they're the same people. Vanhu vakafanana. There's no creation going on. Hapana kugadzirwa kuri kuitika. Are you okay with that now, Esther? Izvi zvanaka here izvi, Esther? Yeah. Hongu. Their cells don't change. Macells avo havachinji. The composition of their mind hasn't altered. Composition yepfungwa dzavo haina kushanduka. And if we say that the mind doesn't get permanently damaged, Tikati suku pfungwa hadzidamejeki zviri permanent. they're the same people who have sinned. Vanhu vakafanana vatadza. And that demands an environmental change. Izvi zvinodhimanda shanduko ku-environment. And someone said, I can't remember who it was now, they said what the change was, and it was the right answer. Pane ataura shanduko yacho kuti yanga iri chii, handicharangariri, asi ndo yanga iri mhinduro chaiyo. So what actually changed between 1 and 2 Chakatoshanduka pakati pe-1 ne-2 was a change in relationships. kushanduka paukama. Not between human to human, Kwete pakati pevanhu nevanhu, human to God. vanhu naMwari. We don't have the time to discuss why that change happened, but it did. Hatina nguva yekutaura kuti nemhaka yei shanduko iyi yakaitika, asi yakaitika. Once that change happens, Shanduko iyi ichinge yaitika, then things are going to change zvinhu zvichatanga kushanduka in the environment. munharaunda. When we did it here, we said, why? It's because of sin. Patakazviita apa takati nemhaka yei, tikati imhaka yechitema. But that really isn't a good explanation. It's
correct, but it's not a good explanation. asi haisi tsanangudzo yakanaka. Iri correct but haisi tsanangudzo yakanaka. If you read Patriarchs and Prophets, the first book, I think, Ukaverenga Patriarchs and Prophets, bhuku rekutanga ndofunga, Eve has sinned. Eve anenge atadza. She comes to Adam, Anouya kuna Adam. and what does Adam think Adam anofungei? after she's told him what's happened? Amuudza zvaitika. He says to himself, Anozviti kwaari, Mina, Tamina, Lonely. Esther, He was upset with himself that he left her alone. anzi akazvitsamwira kuti akamusiya ega. they're all correct answers. Maanzi ari correct hongu. Stick to the subject. Ngatirambei tiine subject iyi. Relationship between Adam and Eve was now distorted. Ukama pakati paAdam naEve hwakanga hwa-distorted. They're all true, Ichokwadi, but it's not the answer. asi haisiriyo mhinduro. We'll go with Paula first and Emma. Totanga naPaula tozoti Emma. Adam blamed God. Adam akablema Mwari. Emma? Emma Thinks Eve's going to die now. anofunga kuti akuzofa. Okay, so now I'm a bit nervous Zvinezvi ndanervous. and I don't want to pull up the passage, so Asi someone else can tautora do it. passage yacho, mumwe munhu anogona kuitipa passage. Natalie, Natalie, what did Adam say to himself? Adam akati chii kwaari? Akazviti chii? Was he worried about having a new wife, having to have a new wife? No. Anga ari worried nekuva nemudzimai mutsva She here? said, I've done all of these things. Akati ndaita zvinhu zvese izvi. She was really happy. Akanga achifara chaizvo. He realized what she had done, Iye akaona kuti angaitei. and when he looked at her, Paakamutarisa he said, akati she looks the same, akangoratidzika zvakafanana, hasn't done any damage. hazvina kumukuvadza. He can see there has been no change. Anozviona kuti hapana shanduko iripo. I'm pretty sure that's in there. Ndinozviona kuti zvirimo izvi. I hope I didn't make it up. I hope handina kuzvigadzira. That's all I'm saying. Ndozvandiri kungotaura. There's no change. Hapana shanduko iripo. There are consequences. Pane ma-consequences. And the consequence, I don't think he knows it yet. Consequence yacho handifungi kuti anenge akuiziva. The full effect. Effect yacho izere. But what several of you have answered correctly. Asi zvamataura imimi vakawanda zviri correct. He said, she looks the same. Akati ari kuratidzika zvakafanana. She's done wrong. Haana kuchinja, aita zvakashata. Even if he doesn't know what the wrong is. Nyange asingazivi kuti chakashata chacho chii. And now, what does he know is going to happen? Iye zvino anoziva kuti chii chaakuzoitika. Several of you gave that answer. Vakawanda venyu mapa mhinduro iyoyo. He works out in his brain, now I know what's going to happen. Mupfungwa dzake anobva aziva kuti ndaakuziva kuti chii chichaitika. Esther, what's going to happen? Esther, chii chichaitika? Sorry. Sarah. That's the consequence. He will lose her. Acharasikirwa naye, ndo And he's consequence. back in the same situation as God is. Asvika musituation yakafanana neina Mwari. If he loses her, Akarasikirwa naye,
He'll have to get a new wife, Anofanira kupiwa mukadzi mutsva. and history will repeat. Nhoroondo ichangodzokorodza. So he doesn't know what to do. Saka haazozivi kuti oita sei. He does the most common sense thing. Akaita chinhu chine common sense yese. To maintain the relationship, Kuti arambe akamaintaina ukama. which is what we all know. Zvinova zvinhu zvatinoziva. He eats the fruit as well. Anodyawo muchero zvakare. So Naizvozvo, all of this guesswork kufembera kwese uku, that a lot of us, I guess, maybe disagreed with, vakawanda vedu kwavarambirana nako, these perfect people weren't growing, they were sinning. vanhu vese ava vari perfect vaisakura vaitadza. There's no change afterwards. Hapana shanduko after izvozvo. Someone asked, God is law. Mumwe munhu akabvunza kuti Mwari mutemo. Someone stated that. Akazvitaura kuti Mwari mutemo. I said, what do you have to do? Ndikati unofanira kuita sei? The word? Vara It's on the board. riripo paboard. You have to deconstruct. Tikati unofanira For Adam, kupatsanura Mwari. Saka Adam we have to do an MRI or brain surgery. taakufanira kuita MRI kana kuita brain surgery. We have to deconstruct Adam Tofanira kudeconstructa Adam. and check each element to see what change there was. Toona ma-elements ese kuti pakashanduka chaipo ndepapi. And no matter how hard you look, you'll see that there's no change. Ukatarisa zvakadii chero ukadii unoona kuti hapana chakashanduka. What has changed? Chii chashanduka? Their relationship with God. Ukama hwavo naMwari. And a little version of that Kavhesheni kadiki kaizvozvo was between Adam and Eve. kaiva pakati paAdam naEve. We have to think them at a parable level, not as a continuum. Tofanira kuvafunga vari level yeparable kwete continuum. As we close now, has anybody got any questions that we can tidy up? Pataakuvharira pana nemibvunzo here yatinogona kukwenenzvera? Monica? Monica, So they were perfect people in perfect environment and were sinning there. vaiva vanhu vari perfect, vari environment iri perfect, vachitadza ikoko. Now at the end of the world, we are imperfect people in imperfect environment, and we're supposed to not be sinning. Magumo enyika tiri vanhu vasiri perfect, tiri muenvironment isiri perfect, taakufanira kumira kutadza. Is that a statement or a question? Or Istatement just yereva kuti observation? mubvunzo kana kuti observation. Good. Zvakanaka. Anyone else? Pane mumwe here? Good. I hope we're all okay. We're together still. Ndovimba kuti tese tiri okay, tichiti tese pamwe chete. We're together, Emma? Tiri tese here, No. Emma? Kwete. I didn't understand that. I was technically correct. I said Ndandiri correct. number one Ndati was perfect people. number 1 yanga iri vanhu vari perfect. Number two was blank. Number 2 yanga iri blank. I said, what kind of people? Ndati vanhu vapi?
People isn't the word, it would be what goes with the people. Vanhu harisi rirova Yeah. nezvakuita Yeah. zvinoenderana nevanhu, Someone said ndizvo here? sinful Mumwe people. munhu ati vanhu vari sinful. Someone said imperfect people. Umwe munhu akati vanhu vasiri perfect. And I said perfect people. Ini ndikati vanhu vari perfect. After we addressed that and agreed with it, Taadhiresa izvi tatenderana. I gave context, Ndapa context, which is not a definition, isiri iyo definition. when I said who had sinned, Pandazobvunza kuti ndiani akatadza. because I don't need to put that there. Nekuti handifanhi kuisa izvi apa. I was trying to be true to my question. Ndaichizama kunge ndiri chokwadi kumubvunzo wangu. We didn't get enough time Hatina kuzowana nguva yakakwana to resolve the disagreement yekugadzirisa kusawirirana. whose fault. Kuti imhosva yaani. Was it? Yaiva mhosva yaani. Two options. Pane maoption maviri. Shout them. Madaidzirei. Mwari kana We vanhu. had a disagreement in study number 10, Takava nekusawirirana muchidzidzo chechi10. and we haven't resolved that yet Hatisati tazvigadzirisa izvozvo. because people disagreed with me, Nekuti vanhu vakarambirana neni. and I'm still not clear why. Handisati ndanyatsokujekerwa kuti nemhaka yei. Esther? Esther, All good, nothing? Anybody else? pana nechekutaura here? Tamina? Tamina, The restoration look like? I only want to abvunza kuti restoration recap inoratidzika sei. or answer stuff that we've done, not move forward. Ndoda kungodzokorodza nekuona zvinhu zvatatoita kare. I want to Kwete make sure that kufambira we're mberi. all on the same page Ndoda kumeka sure kuti tese taapa same page. dealing with these difficult concepts. Tichidhila nemaconcepts aya akaoma. They seem difficult to me Kwandiri dzinoita kunge dzakaoma. because when they're first discussed, they seem contradictory to inspiration. Nekuti padzinotanga kudhiskaswa dzoita kunge dzinopikisa inspiration. And it takes some effort to try to show that they firstly are correct and in agreement with inspiration. Zvinotora effort kuti tione kuti zviri tori correct uye zviri kutenderana neinspiration. If we're all good, we can close. Kana zvakanaka togona kuvhara. Let's pray. Ngatinamatei. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutendai for your goodness and watch care over us. nekutinakira nekutitarisira. When humans sinned, Vanhu pavanotadza, when they chose to separate from you and go their own way, pavakasarudza kupatsana kubva kwamuri vakafamba nzira yavo vega, when each of us have done that in our own lives, umwe neumwe wedu patakazviita izvi muupenyu hwedu, you chose, imi makasarudza, you decided makasarudza not to abandon me. kusandisiya In my foolishness, muupenzi hwangu, in my ignorance, kusaziva kwangu. you patiently waited Makamirira muine patience to restore me, kundivandudza. for which I am thankful. Izvo ndinotenda nazvo. May this be each of our prayers. Dei waingava munamato weumwe neumwe wedu. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu. Amen.